Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai zvakare kuchechi yedu yepamhepo. Tinoimba makawa nesvondo rakanaka, svondo radarika, nemwedzi yese yadarika. Tiko zvino tasvika panguva kuti tinamati. Toda kuti tinyengetere. Tinoda kunyengeterera chechi yedu yepamhepo, kukura kwevana vaMwari vari muchechi. Toda kunamatira kukura muwandu, kuti vanhu vakawanda vanoponeswa wazvarwe patsva. Tinoti Mwari avanzwire nyasha kwese kwavari kokoko, vave vanogamuchira Jesu Kristu, vave vanonzwa shoko raMwari ratinovapa pamhepo, vangu vanokura. Saka toda kuti tinamate. Ngatinamatei. Mwari Baba, nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai samasimba neshoko renyu. Tinokutendai Jehovha nechechi yenyu. Tinokutendai nemukana wamunopa vanhu vakawanda kuti vazvarwe patsva. Ino chechi ichechi yokuti vanhu vakawanda vavanozvarwa patsva vagamuchira Ishe Jesu Kristu saIshe nomuponesi woupenyu hwavo. Samasimba tinonamatira vose vane mukana wekuti vange vanonzwa shoko raMwari pamhepo, kuti vava vanowana mukana uyu vagova vanogamuchira Jesu Kristu, vagova vanokura mushoko raMwari. Samasimba tinokutendai nekuda kwenyasha dzenyu dziri kuonekwa paupenyu hwavo. Ani nani achanga achateerera zvirongwa zvatinoisa pamhepo kuti anga anogamuchira Ishe Jesu Kristu kana anga asina. Kuno uyu akagamuchira Jesu Kristu, Mwari vange vanotaura naye mukati muupenyu hwake. Zvishuwo zvemwoyo zvive zvinozadziswa. Tinokutendai samasimba nekukura kwechechi yedu. Tinokutendai nouwandu huri kuzarwa patsva zuva nezuva nekuda kweshoko raMwari ratinoisa pamhepo. Tinokutendai samasimba nekuti imi ndimi munoita kuti zvive zvinoitika. Nokuda kwaMweya Mutsvene izvi zviri kuzadziswa mukati muupenyu hwakawanda. Tinokutendai Jehovha, tiri kuona vakawanda vachazarwa patsva nokuda kweshoko raMwari riri kuuya kwavari. Tiri kuona vakawanda vachashandurwa mafungiro. Tiri kuona vakawanda vachaporeswa mukurwara kwavange vanawo mukati memiri yavo. Tinokutendai samasimba nekuti munovada makavaunzira shoko iri. Samasimba tinokutendai nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino toda kuti tinyengetere nedzimwe ndimi tichitenda Mwari nekune avo vachazvarwa patsva nekuda kweshoko raMwari ravachanzwa pamhepo nekuda kwechechi yedu iyi. Tinoda kutenda Mwari nekuda kwavo vose vakagamuchira Jesu Kristu nokuda kwechechi yedu iyi, kuti Mwari anga achavatungamirira, vanga vachakura mushoko raMwari, vanga vacharamba vari muchechi uyezve vachikomborerwa neshoko raMwari. Tava kunamata nedzimwe ndimi, ngatinamatei. Legebo sekimoria telebara tideko sekila braga telegada gilazia. Lei soto kiri bragi tere kouze gimakri tere ketele driga bake bogastes. Jalecros gili grata galezios kono tere kose litriga bades. Bala moria tele moria tere kote litriga bido grace galiko bades. Belize gracia litriga tere kote kila brahada tere kote gimo grada gastes. Jede bro soto gomothio retele trima gimo graski taga darari. Kelize gracially tele trigger that a coat a kimo grasko. Jebo grows ke kreteli trigger beno grows gemoria that a cantale gadari. Oh, sheke mazona kote gemother do. Tell litriga bedo grace sakati de kozele gra. Sama simba tinokutenda ine nyasha zenyu. Tinokutenda ine awa waruku zoro pato. Lege mote kilo braxa la kote kila that a kozele grada kila moria that a trigger that a kozele gra. Tinokutenda ine kuanduzgo kuna awa wakazoro pato. Ligi mose kili. Trigger boria that a katali trimaketa gaboreli. Sama simba tinokutendai. Nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Tinokutendai. Because muchateerera kuverengwa kweRhapsody
moimbirwa uyezve monzwa shoko raMwari kubva kuna mufundisi, mova nesvondo rakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cherhapsody chatinopiwa namufundisi Chris Yakilome. Musoro wenyaya unoti, rarama upenyu hwavanoshuva kuti urarame. VaRoma 6:4 inoti, naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe noupenyu hutsva. Jesu Kristu akakutsiva pamuchinjikwa. Iwe ndiwe waifanira kuroverwapo. Vakafa kuti iwe usafa. Vakafa kuti iwe uponeswe. Mwari vakazovamutsa kuvakafa. Vakaita izvi kuti iwe uwane upenyu hutsva. Chimbofunga pamusoro pezvinhu izvi. Jesu ava ndiwe mwanakomana waMwari. Saka wakapiwa upenyu hutsva. Hazvigoni kuti munhu ane upenyu hwakadai akurirwe. Hazvigoni kuti akundikane. Hazvigoni kuti afe. Upenyu uhu ndehwekubwinya. Mwari vaida kuti Kristu auye. Vaida kuti Kristu ava vararame panyika. Mushure mazvo vaifanira kufa. Vaizofanira kumutswa kuvakafa. Izvi zvakaitwa kuti tiwane upenyu husingaperi. Jesu vane mashoko avakataura tinoawana muna John 10:10. Vakanga vari kutizivisa zvavakauyira panyika. Vakauya kuti tive neupenyu. Vaida kuti tihuwane hwakakwana. Upenyu uhu ndihwo huya hunowanikwa muna Mwari. VaEfeso 2:1 inoti, wakakuraramisai imi makanga makafa mukudarika kwenyu nomuzvivi zvenyu. Isu tava muna Kristu, ndiko kusaka tava vapenyu, ndiko kusaka tava kurarama. Upenyu hwaKristu ndihwo hwavava nahwo, hwava neropa ravo. Ropa iri ndiro rava kufamba munhengo dzako dzose. Izvi ndizvo zvaishuviwa naMwari. Chirarama upenyu uhu. Kristu vakanga vakafanira kutambura. Mushure mazvo kwakanga kuchauya kubwinya. Izvi ndizvo zvinotaurwa neBhaibheri. Tinozviverenga muna 1 Petro 1:11. Kubwinya uku kwakatouya, kwava mauri iko zvino. Iwe wakapiwa kubwinya. Ndiwe kubwinya kwaionekwa naJesu. Ndiko kubwinya kwakaita kuti vatsungirire pamuchinjikwa. Ndiko kwakaita kuti vasanyara muchinjikwa uyu. Jesu vaifunga kuti wakakosha kuna Baba. Saka vakauya kuzokuponesa. Saka ungagorarama upenyu husina basa sei? Ungagorarama wakasuwa sei? Upenyu hwako hunofanira kupa Mwari mbiri. Ndiko kuti zvionekwe kuti unofarira zvavakakuitira izvi. Ivo vane upenyu hwavanoda kuti urarame. Rarama upenyu uhu. Saka gara uchitonga Satani. Gara uchitonga vabati vake verima. Gara uri mutano. Pfuma. Gara wakafara. Budirira pane zvose zvaunoita muupenyu. Tonga zvinhu zvenyika ino. Ndizvo zvinoratidza kuti uri kurarama upenyu uhu. Une upenyu hwavaMwari. Une upenyu hwavaMwari mauri. Uri weropa revaMwari. Upenyu uhu hune runako. Ita kuti runako urwu huonekwe. Haleluya. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Makatuma Jesu kuti vafe. Vakafa pandaifanira kuurawa ini. Izvi zvakataridza rudo rwenyu. Zvakataridzawo kuti munondiona semunhu akakosha. Ndinokurira zvinhu zveupenyu huno nhasi. Ndinogara ndichikurira zvinhu izvi. Ndinoziva kuti ndakapiwa nyasha dzakawanda. Ndinoziva kuti ndakapiwa rudo rusingaperi. Ndinoziva kuti ndakapiwa kururama. Zvinhu izvi zviri muna Kristu. Muzita raJesu. Amen.
Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti 1 Petro 1 ndima 10 kusvika 11 na 2 Petro 1 ndima 3 kusvika 4. Kune vaya vari pachirongwa chokuverenga bhaibheri mugore rimwe chete, zvikamu zvanhasi ndezvinoti Ruka 14 ndima 25 kusvika Ruka 15 ndima 1 kusvika 10 naVatongi 19 kusvika Vatongi 21. Navaya vari pachirongwa chokuverenga bhaibheri mumakore maviri, zvikamu zvanhasi ndezvinoti vaRoma 11 ndima 1 kusvika 12 namapisarema 119 ndima 81 kusvika 104.
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Haleluya. Ndichivimba kuti manga mune svondo rakanaka. Ndinoziva kuti manga muchifamba mumaropafadzo aMwari gore remunana. Takaziviswa pagore remunana kuti kwanzi mugore iroriri kwanzi zvinhu zvauchawana muupenyu hwako, zvinhu zvaunofanira kuwana mukati meupenyu hwako zvichabva kudenga. Takataurirwa zvekare kuti simba rako richabva kudenga, uchawana simba rinobva kudenga. Saka uchagona kuita zvinhu zvisingagoni kuitwa nevanhu vanoshandisa simba renyama. Takataurirwa zvekare kuti unyanzvi hwako iwe uchabva kudenga, uye njere dzako dzichabva kudenga. Uchawana njere dzinobva kudenga, uchawana mazano anobva kudenga. Kufambisa kwaunoita upenyu hwako uchafambisa upenyu hwako noungwaru hwakawanda. Ndo maropafadzo egore rineri. Uchafambisa upenyu hwako neungwaru hwakawanda, kuda une mhindu dzaunoita, una mabasa aunoita, kuda kuchikoro. Zvinhu izvozvo uchazviita neungwaru hwakawanda, mazano auchashandisa kuronga mhuri yako, kuronga mabhizinesi ako, kuronga mabasa ako, kuronga zvedzidzo dzako. Mazano auchashandisa, mazano achabva kudenga. Nyangwe iwe pachako uchatarira kugoshamisika kuti ndini here ndiri kuita zvinhu zvakadai. Ndo maropafadzo atinawo iwayayo. Uye zvekare takaziviswa kunzi ruzivo tichawana ruzivo runobva kudenga, zvinhu zvisingagoni kuwanikwa mumabhuku, zvinhu zvisingagoni kuwanikwa mukutarira nokuona kwatingaita, zvinongokandwa mumweya mako, mupfungwa dzako zvichibva kudenga. Wongokarukawo kungoziva. Sokuziva kwakaita Soromoni haana kupinda zvikoro zvamazuva ano zvaakuziva zvakawanda-wanda, asi zvinonzi panguva yake iyoyo wanga akuziva zvakawanda. Wanga akuziva pamusoro pemhuka dzese, miti yose, shiri, chinyi waikutaurirai zvese. Ichi chinobereka kwapera nguva yakati, chinokandira mazai akati. Asi ndimamboka vanga vasingafambi musango vachitsvaka vachisangana nezvinhu izvi vachivhima. Saka mukuda mukati hakuda waiona zvichiitika. Aiwa, munhu waitogarawo zvake mumuzinda make, asi ari mumuzinda mudaro wakanga akutoziva kuti matsvinyu anoita mazai mangani, agoita vana vangani nguva imwe chete, anodyei, anofarira chii, anogura kana zvadii. Zvese izvozvo wanga akuziva. Ndo unjere hwaiva naSoromoni ihwohwo. Wakahuwa nepi? Wakangohuwana kubva kuna Mwari. Iwewo uchaziva zvinhu nenzira iyoyo. Ndo maropafadzo egore rino wepa chokupedzisira chechinomwe chacho kwanzi utano hwako huchabva kudenga. Utano hwapano panyika hahuna kukwana, hunopiwana nachiremba hahuna kukwana. Hwako iwo huchabva kudenga, zvokuti vamwe vachikosora iwe haukosori. Takupinda muchando usatarisira kukosora, usatarisira kuita dzihwa, usatarisira kurwara, usatarisira kupisa muviri. Utano hwako hunobva kudenga. Panorwara vamwe iwe hausi kuzorwara. Ndo zvichaitika mukati muupenyu hwako. Haleluya. Ndoda kutenda zvekare mufudzi Kristu vanotipa mukana iwoyo wokuti tisangane tichinamata pamwe chete. Tinovatenda zvikuru. Ndoda kuti tienderere mberi nechidzidzo chandakatanga musvondo rapera. Takati tine zvinhu zvina zvatakati munhu ari pano panyika anofanira kusangana nezvinhu izvozvo. Munhu ari pano panyika anofanira kusangana nezvinhu izvozvo. Chokutanga ndo chatatanga kutanga kutaura pamusoro pacho. Takati munhu anofanira kuzvarwa patsva. Hachisi chinhu chaunosarudza, hazvisi zvamavhoti izvi. Aiwa, hauti inini zvasiyana nezvokudya. Kuti inini nyama handifariri, ndofarira muriwo, kana kuti handifariri muriwo, handifariri mubora, handifariri muriwo nedovi, ndoda una mafuta. Kuzvarwa patsva chakafanana nomweya wokufema. Hauti ini handifemi mhepo yatinofema tose, vane mari yakawanda, vane mari shoma, vanogara mudzimba dzakadii, vanogara muzvitumba, vanodini, vanodii, zvese, varungu, vatema, vachena, zvose. Mhepo yatinofema ndiyo imwe chete. Haunisarudzi kuti inini ndinonamata vadzimu saka handifemi mhepo iyi yakang'ora. Hauiti izvozvo. Haleluya. Hauiti izvozvo. Mvura yatinomwa ndizvozvo zvekare. Saka pane zvimwe zvinhu zvinotisanganisa tose. Nyaya yokuzvarwa patsva iyi ndo imwe nyaya inotisanganisa tose. Munhu anofanira kuzvarwa patsva, uye takatsanangura. Takaverenga muna Johani 3 ndima 3 nendima 9. Pandima 3 takatsanangura kuti
Mwari vanoda kuti uzvarwe patsva nemhaka yekuti ndo nzira yoga yaunokwanisa kuwana nayo zvinhu zvakarongerwa munhu naMwari. Takati Mwari vakarongera munhu mufaro, Mwari vakarongera munhu utano hwakanaka, Mwari vanoda kuti munhu ange achifara, achibudirira, achikunda. Havadi kuti munhu ange achigundurudzwa noupenyu panyika panapa. Havadi izvozvo, havatozvifariri, vanotoshaya kuti woita sei, nokuti vakatotipa zvinhu zvacho zvokushandisa kuti tikurire nyika. Asi chokutanga chinofanira kuitwa, kwanzi unofanira kuzvarwa patsva. Kana ukaramba ruponeso rwaMwari, waramba batsiro yaMwari. Ndosaka zvisingabetseri kunamata kuna Mwari kuti Mwari ndibetsereiwo. Kana wapinda mudambudziko iwe uchiramba ruponeso, batsiro yaMwari huru yavangakupa kukuponesa. Saka zvarwa patsva. Uye munhu ungabvunza achiti ko ndozvarwa sei patsva? Bhaibheri rinotijekesera ipapapo. Rinoti kwanzi tichiverenga muna vaRoma 10 ndima 9 na 10. Kwanzi kana tikapupura nemiromo yedu kuti Jesu ndivo Ishe, uye nokutenda kuti Mwari vakavamutsa kubva kuvakafa, tinoponeswa. Nokuti nemwoyo munhu anotenda ndokururamiswa, nomuromo anopupura ndokuti agozvarwa patsva agoponeswa. Saka iwewe chaunofanira kungoita kuti uponeswe, kutaura nemuromo wako, uye zvaunotaura nemuromo wako zvinofanira kunge zvichibva mumwoyo mako. Saka kutaura nemuromo wako nomwoyo wako kuti Jesu Kristu ndivo vava Ishe woupenyu hwako, ndivo vava kutonga upenyu hwako. Wosarudza, woita sarudzo yokuti kubva nhasi ini handichadi kutungamirira nokuronga upenyu hwangu ndoga. Ndava kuda kuti Jesu vachiva ivo vanotonga nokutungamirira nokuronga upenyu hwangu. Isarudzo yaunoita iyoyo unofanira kuiita. Haleluya. Saka kana ukange wataura nomuromo wako nokuti Mwari havadi zvinoitwa pachiwande, vada zvinotaurwa zvichinzwikwa navanhu vese. Amen. Madhimoni anofanira kuzvinzwa ndo zvawataura, ndo zvawasarudza. Satani anofanira kuzvinzwa, ngiro dzofanira kuzvinzwa. Mwari vanoda zvapupu. Haleluya. Mwari vanoda zvapupu, havadi zvokungoti takataurirana tiri vaviri naMwari tiri pamwe pakavanda. Mwari havadi izvozvo. Haleluya. Saka unofanira kutodudza, nyange uri ipapo unodudza patichinamata tichitungamira pamunamato. Munamate uchidudza, usangotaurira nechomumwoyo. Hazvishandi izvozvo. Taura kuti Jesu Kristu ndo vava Ishe upenyu hwako kubva nhasi. Kana ukaita saizvozvo, unobva wazvarwa patsva, wava muKristu, wava mwana waMwari, wazvarwa patsva. Takati chechipiri chinofanira kuitika kumunhu, zvekare batisai mashoko angu, takati zvinhu zvinofanira kuitika kumunhu. Haleluya. Ndokuti agone kufamba negwara raakarongerwa naMwari. Chechipiri takati munhu anofanira kugamuchira mweya mutsvene. Mweya mutsvene havasi wechechi dzinonzi ndedzechipentekosta kana kuti ndezvei, kuti haisi kuchechi kwedu hatiiti zvemweya mutsvene. Chechi yenyu iyoyi haisi yaMwari here? Yayenyu here? Kana yayenyu chitaura ndeyenyu. Kana iri yaMwari inofanira kufamba neshoko raMwari, haifaniri kufamba namazano enyu imi pachenyu. Haleluya. Saka hazvina zvazvinoreva kuti chechi yedu haiiti zvakati. Chechi yenyu iri kushandisa Bhaibheri rayo yoga here? Ngatitarirei Bhaibheri kuti rinoti chii. Bhaibheri rinoti unofanira kuva namweya mutsvene, unofanira kuzadzwa namweya mutsvene. Haleluya. Regai ndikuverengerei Luka 24 ndima 49. Kwanzi tarirai, ndinotuma pamusoro penyu chipikirwa chababa vangu. Haleluya. Chipikirwa chavari kutaura icho chichi ndimweya mutsvene. Ndingade ndaverenga pakati rebei maizonyatsoona zvakajeka jeka. Ndinotuma pamusoro penyu chipikirwa chababa vangu, asi imi garai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Regai titarire muna mabasa aapostoli, nokuti vataura kuti kwanzi garai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Regai titarire kuna mabasa chitsauko chokutanga ndima yesere. Haleluya. Tinogona kutanga tatarira pandima yechina. Kwanzi akavarayira, waitaura navadzidzi vake, akavarayira aungana navo kuti varege kubva Jerusarema, asi vagarire chipikirwa chababa achiti, chiya chamakanzwa kwandiri. Nokuti Johani zvirokwazvo wakabhabhatidza nemvura, asi imi muchabhabhatidzwa nomweya mutsvene mazuva mazhinji asati apera. Haleluya. Ndima yesere kwanzi, asi muchapiwa simba. Haleluya. Amen.
asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema, paJudhea rose napaSamaria nokusvika kumugumbo wenyika. Haleluya. Jesu vakasiya vataura vakati, handikusiyi muri nherera, ndichakutumirai mweya mutsvene. Vanga vasingangotaurira vadzidzi vavo chete, vaitaurira tose, munhu wose anenge aMukristu. Mweya mutsvene wakakosha kwauri. Haleluya. Saka unofana kugamuchira mweya mutsvene. Kwanzi ndokuti ugowana simba. Kuna vazhinji vanenge vachingochema, ndinamatirewo ndiwane simba pakunamata kwangu. Mazuva handina simba, ndinamatire, ndoda kusimbiswa. Aiwa, hongu, hazvina kushata kushuvira kuti deni wasimbiswa, asi mweya mutsvene wakamugamuchirawo here? Nokuti uri kutsvaka zvinhu zvawakapiwa. Ukatsvaka zvinhu zvawakapiwa unozva zvinoitika. Ngatipoti takaungana panapa, wotanga kutsvaka chinhu chiri pachena chiri apo. Nhai bani wamboonawo here chinyoreso changu chiri pachena chiri apo? Vanhu vachiona kuti uri kuchiona vanokunyararira, hapana anokudetsera, hapana anotaura newe. Ndosaka imwe munamati yokuti ndipewo simba isina unodavira. Saka kuti Mwari vacho havasi kundinzwa sei? Vanogodavira chii? Simba racho riripo, vakataura. Gamuchira mweya mutsvene. Haleluya. Zvakanaka, regai tigosimudzira nyaya iyoyi tigoenderera mberi nayo pasvondo rinouya. Regai tikunamatireiko zvino. Baba, ndinokutendai nokuda kwoumwe nomumwe asangana neni tichinamata pamwe chete. Ndinomuropafadza iko zvino muzita raJesu Kristu. Ndinotaura kuti anokunda mukati muupenyu hwake, anokunda, anorarama muutano hwakanaka nezita raJesu Kristu. Ndinorayira zvirwere kuti zvibude munyama yake muzita raJesu Kristu. Anowana mari, anofuma, anobudirira pane zvese zvaanoita. Chose chaanobata chinoitika, chinofamba zvakanaka, chinobudirira nezita raJesu Kristu. Uye anokurira Satani mukati muupenyu hwake. Baba, ndinokutendai, ndoda kukurumbidzai muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare pasvondo rinouya. Mwari vachakuropafadzai uye vacharamba vachikutungamirirai. Svondo ino ichava svondo yakanaka kwamuri. Muchabudirira pamabasa enyu uye muchaona kushanda kwaMwari mukati memabasa enyu nenzira yamusati mamboona. Kuda unotengesa, kuda unodi, uchaona kushanda kwaMwari mukati memabasa ako auri kuita. Amen. Novimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Chikoro cheHealing School chakatotanga kuJohannesburg. Taurai nesu kana utano hwenyu husina kumira zvakanaka, kana kuti muine wamunoziva vane utano husina kunaka, tivanyorese. Mufudzi Chris vachaitavo musangano nevafudzi vemamwe machechi. Musangano
uyu uchaitwa kuJohannesburg uchatanga musi wa2 Chivabvu kusvika 5 Chivabvu. Taurai nesu zvekare kana muine vafudzi vangada kupinda musangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Kana muine nharo dzeEconet, munogona kutumirwa zvidzidzo izvi paSMS kunyangwe musina WhatsApp. Ingorovai *205# mosarudza Daily Devotionals. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Batanaiwo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa online.rhapsody-of-realities.org/VCC. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Masoko upenyu auya mutauro wako, masoko anoaka iwe auya muruzi rwako, uyaone iwe Rhapsody bhuku reupenyu.